No kwasa kana kutura 3 months kana 2 months ndisina kumbouya panapa asi jere ndinouya haumbobatikani neni kana kawana uneko uko always uchingoti busy ndikati even nyangwe ndikati bonde macho hapana uneko uchingofamba uchipedza madzimba dzanzu dzese maraini uchingofamba haini ndakutoshaya zvoti chii chiruitika panapa he manungu saka ndoto ndo nyairo to vaya tokushungura ndo nyairo to ndishungurudza kuti ndemesa musoro chete kuti ndirofamba ndichita zvinhu zvisina musoro kana kuti ndine ndoti baba pangu paratidzikewo zvinhu zvangu zvivigare zvakarongeka ndine ndatoshaisha aiyo ndodero garamba munetsini aiyo iyo unonyasa kuzoti pa 2 months dzo dzine ndisipoka ukanyasa ku cleaner izvizvi mupopo dzingadai dzatone dzatobereka ndakutoya chitoyo mapopo yo kuti mangu tumaavu ndongo yacho kuti patomanzi dzine ndisipo ipapo ka uchigadzirira zvinhu zvako uchinyasa kuita kuti kana ndakuzouya ko ndinzwa kuti papa right mukadzi wangu izvizvi ka ari panzara ndinyasa shika chinyasa zvoti mukadzi wangu ari panzara izvo ndikauya ka kana pane munhu ari kunyengedza nyaedza kudzorota hongu singambo complain pese nhasi ndopaudo tangodo complain yes na basa kana vaine munhu ari kutaura zvinhu izvo zvinono mudzo kuti mutsiurana handitika aiwa mukadzi wangu zvoro nditi hazvisiki even nyangwe pakupfeka chepe chepe haupfeka unga chembere unga mwana wemudzimu hamene zvaungopfeka dressing yaungonipfekera so nyangwe bruce uri pa apo yo tichitaura tese pa apo yo uchinyasotaura bibinda kusuwa hechichi wakanyasa kurara pamubhedha ndichinyasa kuona kuti ka dressing akaka ndeke munhu atondisiwa zvekutoti nyangwe even ndichitokuona pamavideo ko pa whatsapp pachoka nichitoti ii enda toenda kune mukadzi wangu izvizvi mukadzi wangu pamwe atopanzara izvo ndikauya wakutonipfekera nga matrauzi uchingopomba nenge ndichidonyasokuono zvimushunashuna ndichinyasokuono pakatsvukira izvo unenge uchingonipombera matrauzi chete chete ibve nyangwe ukauya manheru unenge uchingouyera 12 pamubhedha pacho hauchatorari mubhedha wacho dai wekombrena hawa kutoti iyo chimboraro pamubhedha unenge uchingouya ona 12 dzako wongorara pasi ibve nyangwe nenge ndichito ndiri kubasa kwangu ndikambosiyo uturu hwangu ndikati ndouya ndourasira pauri izvo iwo wacho my way zvakanyanyisa hazvisi umo ndifadza bazvoroita mudzimai narandese zvinhu aito ndinzwira kuti pakuti patomanzi dzine ndisipo dzozvo pamwe nenchitiwo pamwe mukadzi wangu uri pamoto uri panzara izvo ndikauya wakutondiita rafu hombo hameno maraini ese uchipedza aya hapana rafu yandinokuitira kudya urudya manungu washenza kundinowacha hapana shendisiri kuita papa papanapo ndirinondororovhoada kuchema kutonga senge zvinonzi kadzi wangu uri ndinyanyira uri ndinyanyira chikafu zvese ndinokuitira zvese ndinokuitira iwo chako basi iwo kungo ndauya nechikafu wodya wopinda mutoireti wobuda izvizvi ndakuona unenge unga rubvawo mutoireti saka ndoti ndosapinda mutoireti chikafu chacho ndisadya bonde racho kuti ndinyima ndopangori nenyaya yako chete papa ndo pane nyaya yangu pakuti bonde uri ndinyimire asa nouuhura kani pane kumbo pane chavakambonzwa kuti pane munhu anouya panapa kana zvakadaro ndima yaunga ndichatoregera hangu zvinhu zvacho izvo because nenge ndichitiwo pamwe mukadzi wangu uri panzara ndouya kumba kune mhuri yangu ndoti izvo mukadzi wacho maiwe maiwe chii tonga ndatorasika kwekuenda
Manungu kana usina nyaya ndime ndonorara ndichakumusana pedzonika ponita. Kana pane nyaya dzoni kana pane dzoni ngogara wakafunga endoneita zvinhu zvako. Ah pana zvendiri kufunga bai nyango. Kana unge nepfungwa dzoina ndichafungwa dzino. Ndinotonyasotoziya kuti aiwa murume uyu ari innocent. Izo mai we mukadzi wacho mai. I don't regret. I need to tambura it. Muromo wako iwo futi ndo unondikonzeresera kuti ndikutize kukuavoid. Muruma ndotaura story nani? Mukadzi. Eh? Une pamuromo pe mukadzi. Endai ngonzi ndiri muruma singatauri zve anongo fotoka shenda. Eh? Story point ndinoto fara bozi ndoka muromo ndoka pano mira. Mai we, mai we. Oh, nerimwe zvo chandifunga iwo. Oh, ita zvorwiti. Ha? Sandi boy pamanungu. Ndichazofi. Ndizo zvonongogara kangotaura kungotema kwekwe bonde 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 kudini. Ndochega chakangongwarira ichi kuti. Anje ndinotokuhina. Kondi boy amudzanga makusena nayo manje.